Kuita kwacho. Ndazokona kuti Achiita. yo. Uyane shavi iwe. Tikuseka but uyane shavi I'm in a zvesure. problem and I think we need to deal with No, it. we need to take her to Prophet Passion. Is that what you're thinking? Yeah. Inangu nandifunga kumuendesa kuna vanonzi madzibaba Stallion. Vemungoma. Nekupiko. Just from up here. Aba. Ibaba. Serious. Serious. Andy. Kiki. Duro! Oi! Ndaganda changu chirauro. Oi! Ndotongogara ndakutotesa. Murandakadzi chimbomira kuzvitongesa. Ukati ndiani kwachakutengesa? Nhau yako ndaiona yakakurisa. Uri wetambo pakati sekenduro mhandu yechinono. Une chuma muchuno. Zvawauya kuno zvaiko zvino murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 rabva raita kuti uite kunge kakudhasharara kadhash magate chete kwete madhish kadhash ukangoramba wakadaro finish murandakadzi we murandakadzi nekuti uri muridzi teereresa kuita kusanganisa murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate ndariyo akarega rireurure ndiri mudhuze hazvibude ndiri kure ndiro chairo saka rega ridhure ndakariyaka ndiri nechekumashure cheuka iwe cheuka ndini ndiriko cheuka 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 iwe cheuka ndini ndiriko cheuka murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate ndotongogara ndakutotesa murandakadzi chimbomira kuzvitongesa ukati ndiani kwachakutengesa ndaiona nhau yako yakakurisa uri wetambo pakati sekenduru mhandu yechinono une chuma muchuno zvawauya kuno zvaiko zvino murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate murandakadzi shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate mangoma dzepoti levels ripe nafanta inini Stallion yo jempi turo ndakanda changu chirauro oi.